Pane chiitiko chinoshamisa chinoonekwa kunzi aiwa yesterday panoonekwa kuti a councillor from Triangle anoonekwa achitora picture aiwa reballot paper raivhotera maZIFA presidential polls. Chinhu chakashamisa vanhu vachiona kuti aiwa involvement yakangoita vakomana vanga vari linked to the controversial business weKinochevayo, wabva watoziva kuti this process zvatodhakwa. Zisati ndamira mashoko anobuda nyongwa zvizere noti subscribe like on the bell icon. Timina paBBC Zimbabwe anobuda nyora chiti just in Magwizi war. Elections of ZIFA presidents. Look what was happening during the voting process. A councillor, reportedly from the Eastern Region Triangle, was caught taking picture of his vote. The involvement of Chivayo messed up the whole process. However, it is clear that people were bought to vote for Magwizi. Therefore, voters were supposed to submit the proof in form of pictures. Do you think FIFA should ban Zimbabwe and we will start doing things in a correct manner? Let's hear your views. Mashoko ati people that were getting kuti ZIFA aiwa imbobhaniwa muFIFA kuti FIFA itomboteka action panoonekwa kunzi aiwa this councillor from Eastern Region of Zimbabwe unona Triangle achionekwa achikasta vote yake otora picture zvinyaso kuratidza kuti aiwa vakomana vanenge vatengewa kana kuti vanenge vanzi vafanira kunovhotera Magwizi. Kana vachinge vamuvhotera votaridza proof amene mabenefits avanozowana. But panguva ino tiona Magwizi achinge ahwina nemabenefits akanga promisiwa zvakaita semotor vehicle pamwe chete nefinancial aid yearound $10 million. Zvinoratidza kuti vakomana, this was not an election. Vakomana vaingoziva zvavo chidhori chavaifanira kuzongonoisa ndobva vamobilize. Imbodisa mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi chinoonekwa kunzi aiwa Zimbabwe tichiri kure. Nhau dzemapolls aiwa vakomana dzofanira kutoonekwa kuti FIFA yatoteka action kana ifanira kutombobhana nyika yeZimbabwe aiwa ngaimbobhana izodzoka kana zvinhu zva in order. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Mudai pasection medu, subscribe or like and turn on the bell icon.